Hi Grace, I'm Peter Manjoro, born in November 1965 in Chimaniman district at Miriri Hospital. I live in Mandarume Ward. I live in Natural Farming Region 5, where rainfall is very low with annual rainfall of less than 500 millimeters. Temperatures out here are very high, ranging between 22 degrees Celsius to about 30 degrees, even more. For crop production in Region 5, we only grow drought-resistant crops such as sorghum, small grains, millet, groundnuts, cowpea, and the rearing of cattle and goats, and of course chicken. Over the past 20 years, there's been a great change in the climate situation. There's been a ripple effects of climate change, excessive temperatures, unreliable rainfall patterns, and mid-season droughts are now very common. There have been cyclones year in and year out, with the worst one being in 2019, the cyclone Idai. But zvinhu zvatanga kuchinja pandakajoina CPC inotsigirwa nePoret in 2017. Takatanga kuita zvidzidzo zvakawanda nePoret. Zvimwe zvidzidzo zvataita ndezvekukodza ivhu, zvekukohwa mvura, zvemanesari nezvimwe zvakawanda zvatinodzidza kuPoret ikoko. Asi chinhu chikuru chakanyanya kundifadza inyaya yekukohwa mvura. Takatanga kukohwa mvura tichigadzira anonzi maswales, kugadzira macondours mumunda anobata mvura. Zvataura pamusoro apa kuti kuno kumvura inonaya shoma shoma. Zvino kana uchinge wagadzira maswales iwawo, zvoreva izvo kuti mvura shoma iyoyo inonga yanaya unoibata inogara mumunda mako. Hazvina mhosva kuti mvura yanaya zvakadini, whether 20 millimeters unoikohwa uichengetedza, yanaya 30 millimeters unoichengetedza. That means mumunda mako munogara muno unyoro. Mumunda mangu inini ndine about 9 maswales. The longest one run about 80 meters by 1 meter, kudzika kwacho about 1.5. Robata mvura yakawanda zvekuti kubva ipapo hatina kuzomboita zvidambudziko rekushayiwa mvura muminda medu. Uyezve gore negore ndiri kutokohwa nekuti tiri kubata mvura yakawanda. So tiri kuti nyaya yekukohwa mvura iyoyo yakakosha. Kunze kwekubatsiridza zvirimwa zvedu, iko zvezvi mawells edu kana matsime edu aripo augara ane mvura. Iko zvezvi kubva muna November, December, January, February, March, April, May and around June, mvura matsime inonga irimo nekubudikidza nemaswales etinonga takagadzira iwawo. That means water table irikuramba ichikwira. So izvozvo zviri kutibatsira zvekuti pamba tane tumagadheniwo, ndane orchardwo yandiri kurima miti yemasitrus, pane orange, pane lemon nemimwe miti yakangosiyana siyana. Uyezve mukati meorchard imomo tinorimawo maiswe, mitikiti nezvimwe zvakadaro. So program iyoyo yePoret yewater harvesting iyoyi yatibatsiridza zvikuru kwazvo. Uyezve nenyaya dzesoil fertility, tinokwanisa kukodza ivhu tichishandisa imwe nzira yatakadzidza kugadzira mafertilizer inonzi bokash, tichishandisa zviwanikwa zvatinazvo iri very effective. Takakwanisa kukodza ivhu tichishandisa fertilizer iyoyo magadheni medu, maminda medu. So zviri kunyatsokuita kubudikidza nezvatakabatsirwa nePoret izvozvo. So ticharamba tichingodzidza zvakawanda zvemanesari izvozvo nezvimwe zvakangosiyana siyana. Ende kubva ipapo patakajoina CPC nekubatsiridzwa nePoret, zvinhu zviri kufamba zvakanaka mazvita.